Ndasvika padhini pake unongeta ndobva ndati ko iwewe indawo wakangodzima foni ndakuva ndatira kukufonera hausi kubatika pafoni chichichichi unongeta munhu shamwari ubva totanga kutodya jamu shamwari konongojamukei instead yekuti explain nyaya iwo wakutaura hanzi handiti zvokuti sina basa chichi zvezviri ndobva ndati saka munhu yari kumbozama kuita sei saka unoziva kuti ndaona kuti parodhi hazviiti unongeta nditese nditene ndibaya hangu uteni kwangu ndizvinyararire unongeta kana auda achadi uchazonditsvaka waisipano pamaratsaakati ngolesiarise malevhu ndimuri kubuda maweksi tosevenza amunangoye kutambisa pamuri pese kwasiwa zvisvarava kutaura shamwari apindura shamwari ona meseji yaranditumira iwe but mwana uyu uri kumubata rapo ndiye muna uri kubata rapo aya uda kuzama kunyengerera zvejamani saka munozva kuti mwana rinonangirwa nelevhu uri kuda kunyengerera zvebhebhi unokete oraiti iwe but rinosaya zibhebhiri shamwari mwana uyu anondiitisa so unoziva handizivi kuti indazvitimo unoziva kuti chii inini apa ndine muri kumanya-manya vakomana kuhazela handamira negumureke mamai isuda tauda kutini wedu rastaman ndokubata ini vanodawo hava kutorwa pasi vakomana chivo ndomushika-shika but mwana uri kutambisa uko jamani ifoni yangu kai iwe piwa foni yako maniwe ringtone